Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Makadi Salbonani, welcome to Sly Media TV with your host Shorai Murwira, programming Yemnofarra Women Rising to Fame. The program where we'll be talking to women from different sectors. Tishtaura nao vachituudza masumukira avari kuita in the midst of this male-dominated society. Today, I'm in Mazowe. We traveled all the way from Harare, from our studios. We are used to doing this in our studios, but nasi tavafambira. Ms. Shailini Murove, the owner of Uvepo Resort. We want to talk to her. Kuti atiudze kuti zvinombofamba sei kuti tiona vakadzi vachisumukira vamwe vachichaiwa tiri kudzvanyirirwa nevarume ko isusu zvatiri pamusoro zviri kumbofamba sei rikatikurukure navo vatiudze tinzwe nyaya yavo. Ms. Shailini Murove, welcome to Sly Media TV. Thank you so much. Okay, we want to talk to you about this Uvepo Resort. As a woman in this community, we are used to know this achionwa nevarume and varume vachita mabasa epamusoro, but we are seeing you as a woman mutori pamusoro. Muri kuzvifambisa sei? Chekutanga nongoti inyasha dzaMwari. Zvinhu zvese ukazviisa mumaoko aMwari vanokutungamirira chikupa direction. Ini I'm a 59-year-old woman, a retired civil servant. Saka ndakangotanga ndichingoita zveketari ndichiketa kumaindustry. Saka until such a point yekuti I needed kuti ndichikura in my business ndokubva Mwari vandizarurawo nzvimbo ino kuti ndiexpande business rangu. Saka panapa it's a center ine theme ye culture. We approached the Mazowe Rural District Council, National Museums and Monuments. Saka project yedu ino in a different flair. Yekuti isu we want to promote, firstly as women, we realized kuti tisu tinotodzidzisa vana vedu culture yakanga iriko yatakakura tichidzidziswa isusu. We realized kuti generation yaiko zvino vakuti raske. Saka nzvimbo yedu tikuda kupreserve the culture yeZimbabwe. That's why uchiona kuti zvinhu zvatikushandisa panapa tikushandisa zvinhu zviri local. These are bamboo chairs. Toshandisa National Museums and Monuments yatikufambidzana nayo. Vakati they want to preserve nzvimbo inoi iri sezvairi. Tichipreserve as well culture yedu yeZimbabwe. As you know kuti ino Mazowe ndo nzvimbo kwaigarwa naMbuya Nehanda, and we all know kuti Mbuya Nehanda culture yedu iri around nzvimbo inoi ndo nzvimbo ichiri kuchengetedzwa a bit about the culture yeZimbabwe. Saka ifu tikazofamba unoona kuti kana magazebo edu toda kuita traditional village, cultural village yekuti tinge tichidzidzisa vana. Tichati vana vechikoro musi weFriday pane vari kutoya, hatisati zvedu tane ma-structures nenyaya yema-finances, but we are getting there. Kuti iwe usati waroorwa tinenge tichitova nedzimba dzekutoti vana tinenge tine ma-elders, ma-counselors, vana mbuya vaive kuti vanenge vachikuudza kuti izvi kana waroorwa. Vamwe vana vaiko zvino havagoni kana kuvesa moto. Saka we will be having those who want to bring their children for weekends kuti tivatrain kuti kudhara, even kuti kudhara vamwe vana havazoiti mukaka unobuda mumombe. Saka tichaite a traditional village as well yekuti tinenge tine mombe, tiine mukami wemombe, murisi wemombe, tichivaratidza chero history yavari kuita, even including above all the history yedu yeZimbabwe yakanyanyisa muno munzvimbo yedu yeMazowe. Saka ndo zvinhu zvatikuita panapa. Zvimwewo hazvo, but our main focus, if you see even our kitchen, it's a traditional. Saka chero mapizza atinenge tichiita isusu anenge ari ma-flame baked pizzas. Even ukakaona ma-braai area eda, we do it the traditional way, so that vanhu vanenge kuti tiite zvinhu zvekupreserve, tichange tichisavha vana sadza zviyo culture yedu. Saka ndikati ndo main theme yedu, and yeah.
Okay, that's interesting. Thank you so much. The other question that I'm going to pose to you is that how or are there any other things or programs that you are doing to uplift other women in this community? Like ndataura kuti tinge tichibika sadza rezviyo, sadza beans, mukomboni pamberi pedu pane mafamazi aripo. Saka madzimai, as you know, madzimai ndiwo anenge akabereka, noona vamwe vandandinavavo akabereka mwana kumusana apa ari kuenda kumunda. Saka toda kukurudzirawo chero vanhu vechirumewo kuti madzimai edu ngatimabateiwo zvakanaka, nokuti you would find that it's mainly the woman anonyanya kushanda. Saka tichisupporta madzimai, tichitenga from them. Actually, that's what I've started to do. Road runner, zviyo, chii zvandobika panapa, huku, ndinotenga from the local people. And I really ndichatoshanda navo futi kuti pane program yandikuita ine yekuchengeta hanga chii. Saka yeah, toda kutofoma an organization, ndoda kutofoma yekushanda nemadzimai iwayo tichimatrainer. Pamberi apo tikutoita fish pond, tinge tichiemploya futi madzimai, because madzimai ndo anotoziva kuchengetedza. Kana ukaona vanochengeta huku, it's mainly vanhu vechikadzi. Saka even zvekubika sadza rezviyo madzimai ese ateticha nawo. Then ndine futi, yeah, it's a male dominated area, and even kunoku kwacho you'd find vanhu vakawanda vanotya nzvimbo dzinenge vana mazowe idzodzo nenyaya zvetraditional, but inini, like I said, pekutanga kana Mwari vachingowaka acknowledge mukati muupenyu vanokutungamirira. Ndiri into mining. Would you believe it, a woman in mining? Because it's a really male dominated sector. Saka you'd find kuti chero ndichiye driver ndichienda ikoko vanhu vanenge vachiti mukadzi ari dzimwe nguva ndotodzoka usiku. But you would find kuti as women, I would want to encourage women, ngativei nezvivindi. Because Mwari kana ukangobhilivha muna Mwari, you would find kuti unongoziva kuti Mwari vanondichengetedza. Kana even zvekuti migodhi, there are a lot of things zvinodzosera madzimai kumashure nenyaya yemacultural beliefs as well. Mamwe angori negative anongoita kuti vakadzi vangonzi. Saka you would find kuti kumining kwacho kune machallenge ekuti pamwe unenge uchinzi pamugodhi hapaendwe nemukadzi. Saka but you would find kuti uchibudisa mari yako uriwo uri kusponsor, how can you not supervise zvinhu? Saka as a woman, we have to be strong and defy the odds dzinoita kuti tirambe tingo. It's not like kuti I believe in andingati zvangu gender equality or what, no, but I simply believe kuti vakadzi hatifaniri kungodzikisirwa pasi just because you are a woman. You can't get into this area because you are a woman. But we are also, Mwari vakatisika in terms of simba zvaroga hatina hedu rofanira, but in terms of kufunga nekuronga vanoti musha mukadzi, handiti mwana ndimai. Saka the onus is on us as women to take up our responsibilities and to take up the chandingati chivindi, the courage, zvoda courage, pachirungu courage ndo inotongodiwa. Saka I really want to encourage women ngati hapana munhu anozouya achikusumudza iwo kuti ita izvi, but iwo wega zvizive kuti I'm a woman, I'm a mother, I have to look after my family, and I have to leave a legacy for my children. Iwo vatiri kutaura vana mbuya nehanda, handiti anga ari madzimai. Saka vakadzi katisu tine yese. That's interesting. So I saw you driving a wild beast zimota ranga muchidriver, and in this community itori community yekuti inenge iri sort of remote. Yeah, sure. Iri kumashure ine vanhu vaya vachiri kubhilivha like zvemacultural beliefs kuti vakadzi havafani kudai. How do they take it vachikone muchidriver zimota muchidaiso? Yeah, ma-ladies even varume vanokurespecta. And vazhinji vanobva vati dzidzisaiwo vakadzi vedu kana kushanda. Dzidzisaiwo vakadzi vedu zvakanaka. Madha munomu ndotonzi mama, vamwe gogo, vamwe chii. Saka ndinotenda hangu kuti Mwari kuti they see me with a lot of respect. Initially vanhu vanomboresista nekumboti ava, but you would find kuti the more you relate nevanhu, inyaya yekuti the way I relate kudzidziswa kwandakaita nevabereki vangu,
my father was a teacher and vaiti tinoassociata nemunhu wese. Saka the moment yaunoassociata nemunhu usingatarisi social status yake anokwanisa manje kutanga kurelata newe openly. Saka they now see me as a mother. Kwekutanga vaimbonditi muda kuti dzinga muda kuti torera but inini pandakatangawo kungova open navo ndichivaudza kuti aiwa inini ndikuda kutobatsirana nemi. I'm a mother, I've got children, saka handina utsinye hwekuti ndingakuitirai. Saka you can conduct a lot of respect by if you respect another person as well. Anobva akupawo respect. Saka now they see me as their mother munomu zvokuti chero ndikasangana navo murodhi vanomhanya vachijambira kubheki mama and you would find it ino iyi area futi ine makorokoza a lot. Makorokoza anogona kuitira rough but iwewe manje iko zvino handitombotyi chero kufamba usiku because I know kuti vanoti mama wedu wauya mama notina handina kuvaona semakorokoza but I took them as my children because I also have vana vakomana in particular 3 boys ne1 girl. Saka unenge uchingozvifunga kuti kodai ari mwana wangu kurasika kuwanikwa but I take that as an opportunity yekuti ndivabatsire. Saka I don't just see myself as a woman in business but I also see myself as a mother in the community. Yandiri kurarama mairi. Kune vaiita zvakawanda, vamwe vaive vachiita fish poaching umo, vamwe vachitema miti. But now takagara navo ndotaura navo ndikamwana achiita izvozvo kana kuti musango umo achitema huni ndomudeedza kuti ara vaitiza ndovadeedza ndoti mwanangu tarisa future vana vako vauri kusiya. Saka kana ukawanikwa uchitema huni idzi ukasungwa chii chinoitika kuvana vako. And a lot of them have changed completely. And you're also destroying the environment. You're also in ndivatsanangurira kuti uri kudestroy environment, uri kuita zvinhu zviri illegal. Saka ndinotenda Mwari kuti vachinja vakomana ivavo vamwe watova kumabasa votaura kuti handichaiti zviya maicherwa zvekuti kumberi makorokosi vachitsvaga aluvia kuti mama tikurama ndo aiwa vanangu rarama nenzira dzakanaka. Kana uchida maini kumaina uya ndikuipa basa kumaini kwangu. Kana uchida vakomana but vasikana as well you would find kuti there's a lot of change in kana vachiona they look up to me as a mother also in community muno. Saka oh, that's so interesting. Ko in terms of employment ndamuzwa mutara zvekuti kune maini and nepanapa vakadziwo here vari kutoyo vachishanda mabasa yayo akafanana neekumaina. Panapa kumaini of course kune varume but kune like vanotenge ane tuckshop mukadzi anenge achitengesero vanhu zvinhu. Panapa I employ mainly women because so far like takavhura hatina zvedu nguva yakareba tavhura. You would find kuti magroups anouya panapa it's mainly women. Vanouya vechechi vanenge vachiuya nemadzimai mamwe anenge achiuyawo kuzongosanganawo vachifarawo. Saka it's mainly I don't know whether it's coincidence or what because I'm a woman maybe but I believe as women they've also been very very supportive. I've had my Christian groups ema women and even the lady akandiitira project proposal yangu it's a woman and she was so excited about this project zvokuti you would find kuti it's vakadzi they've been involved in a lot of support. I've got a lot of support from women who have encouraged me kuti project yenyu akoma inotikurudzirawo kutipawo simba kuti as women we can also imitate you. Okay, thank you so much. So I would ask you to take us on a tour. Tichimboona zvishoma zvamuri kuita. Okay. All right. Saka apa tine nzvimbo idzodzi nzvimbo dzekutandarira zvinhu zvingori natural iri tire chairo then iyi tambwe. Saka this is a very comfortable seat. Ukagara pairi is very very comfortable. So it's recycling and recycling exactly. Wow. Then ukaona iyo iri uko kudhuze nedhemu iyo munhu anenge akarelaxa water level ndo yakudzikira zvaita takaiisa. Saka vanhu vakauya magesi edu unotoita kunge uri kune imwewo nzvimbo kunge uri pabeach like actually takatoisawo proposal yedu kuti relevant authorities kuti tiise artificial beach because it looks it's a very beautiful view if you can see. Saka ukaona apo why nyaya yekaucha ndichitaura iroro gomo iro ndo rinonzi Baradzanwa iro ndo pakakepchurwa mbuya nehanda apo.
Okay. Ipapo pagomo rawakatarisa iroro. Oh, that's interesting. Saka that's why ndichiti neNational Monuments vanhu vanouya panapa titori package yedu inoinvolva vanotipa someone a tour guide because ndova nehistory yenzvimbo ino yemazoe. Saka we take people ipapapo vachinovaratidza ruware paigara paianikira mbuya nehanda hembe dzavo neninga racho pavaipinda unfortunately dzimba dzaivapo dzinenge but iyoyo then iwaya ndo mablue hills emazoe. Saka isu nzvimbo dzedu you would find mastool instead of machair eplastic. We have got this mastools takangotora mune andinoona malogs akanga akangodotemwawa saka taitongotora anoona inotowa an old log yakatotsva tikamacheka ndo atouse as stools. Then machair ndo andakutsanangurira emabamboo. Then apa inonzi bonfire. Ndakaona kuti zvairi winter iko zvino vanhu vanenge vachiuya dzimwe nguva kwekuchitonhora. Saka we recently did this kuitira kuti vana vari kuuya musi weFriday weather inogona kungochinja. And also I think I'm seeing something, doesn't it resemble moto paniswa kumusha? Exactly. Ndizvozvo because like I said kuti it's cultural ine flair yedu ndeye culture. Then if you see kuti miti ukaona patakaisa magazebo uyu muti unomzi muonde mafruits acho. Saka zvandataura zviya zvokuti kudhara isusu patakakura tasingaende kumahospitari isu taita I don't recall ndiri mudiki taingoenda kubaiwa nhomba because taingodya natural fruits nemashizha acho. Saka you'd find kuti panouya vana unovadzidzisa futi kuti these are the natural indigenous trees and mafruits aya ndo aitisa kuti tisakura tichirwara. Saka if you see kuti panzvimbo pedu panewo iyo pozoita iyo yakazara panzvimbo inenge ine mafruits futi iko zvino haisi musizeni zvayo but ndo yakazara. Kana even the makoni tea pamwe tichasangana nayo ndakanga zvimafruits zvacho ndezvebrown so vanhu vanotoyachi but zvese zvinhu zviri pano zvimwe matrees amwe acho anoshandiswa for medicinal purposes. So noti isusu waitongoziva kuti ukarwara onzi tsenga mashizha emuchecheni wotopora. Tatingamboendi kumadoctor. It's another place yatino magesi edu ibamboo house toiti bamboo house. Again is the bamboo iya iripo. Saka zvimastools zviya zvauri kuona nemachair edu. Then apo notasa kana benji redu takangotora kuvanoita zvetimba vaya chipuranga ichi tobva tatochiita chibenji munhu otogara akatarisa hake padhemu. It's natural. And tiri pazasi pemuti enjoying nature sezvairi pasina zvinhu zviri artificial zvekuti saka is deliberate kusiya pari rustic like this. There are people who really love it. Pane zvimwe zvataizama kubvisa midziyo. Then there's a couple, sorry I'm not being racist, a colored couple who came and they said please don't remove that because that's why we came here. Because we want to leave it zviri rustic and and taingoshandisa zvinhu zvingori izvozvo zvimwe ayo like machairs ayo kamaona takatotora ma-offcuts pane munhu anoita zvekukata timber uya and it's almost like for nothing. Saka no project yedu iyoyi. Then uko tikafamba tienda uko ukaona as well kana maswing edaya apa it's another bonfire yatiri kuweka on as well. Choto chiya chaungazvitaura icho. Saka tichida kuti vana pavanouya vokomberedza apa vakagara pazvimaturu unfortunately sasi zvachichanyadzopera. Kudhara handiti vana mbuya vaigara vakakomberedza moto vachiudza vazukuru ngano. Saka like I said paya pekuti tane cultural village yedu kana yaita vana mbuya zvemadzimai zvawataura zviya vachiuya vana mbuya vaya so that culture yedu inoramba iri because there is a lot of
things in our African culture that we have abandoned zvatofanirwa kupreserva, because yeah, I will not say much about the girl child because are different from the girl child wakudhara. Saka maswing antunoona takangoti miti iripo iyoyo and forestry commission vakauya vakatiti mongobvisa iri yamuona kuti toti kana pane munzwa padhuze but leave it as it is. Saka we are preserving as well, conserving the miti iyo. Saka tungoshandisa mionde yawaiona futi nezvimatrees zviya zvandakachitaura zviya. Saka as we continue toenda kumazvimagazebo zvedu izvo inhingi futi takachitora panochekwa matanda, but it's a table now. Off cut kwavari rari off cut raraitoti anoda huni, then isusu tikatora vanhu. Saka vanhu vanenge vachida kumwa zvavo madrinks avo vakagadzika patable iyoyo. All right, this is interesting. Then uku magazebo zvedu. Okay, I think let's just do my gazebo. Then tine tree house iyo. Oh, all right. Okay, let's go to the tree house. Saka kawokwe kedu uchinyatsonzwa kana kuri kumanheru kunenge kuchifefetera kune kamhepo yakanaka. Saka maprice stands edu mazhinji takangoita ekuvaka ekuvakirira ayo. All right. Saka panapa yanga iri fish tree house. Saka apa ndo patakaisa apa it's ifish nokuti triparium and mune fish dziri natural dzekuti indigenous dzisiri mabroiler dzinonaka zvokuti. Saka apa ndepekuti mukaya masekuru kana vakatadza kukwidza pamusoro apo vanogona kurelaxa zvavo panapa muchitaura nyaya family iri pamusoro apo, then vazukuru vanogona kuenda apa saka vachitamba vakagara. This is a sitting area for kids yekungoti chogarika chitombotyoke. Iyi inonzi lantana camara, inongowanikwa musango imomo. Saka instead of clearing and throwing it away, lantana camara ndiyo iyi. Saka ndeya takashandisa kuita vanenge vachida kuuya nezvimakushini zvavo anongokanda. If this is uncomfortable unongokanda. Ona apo takatoti relax relaxa uri ipapa. Then apa futi it's a place yekurelaxa ipapa. Then pamusoro apa handi. Saka apa unoona tikupreserva ini ndobva kumasvingo kwachivi ndakatonotora magava kavayo kumusha kwangwa. Uri kuona, but it's looking beautiful instead of putting maruva marose. I'm not against that, but isusu theme yedu ndiyo iye. Because aloe vera iro gavakava iro roshandiswa for medicinal purposes as well. Ukanzwa mudumbu, ukanzwa chindo, aloe yavanotengesa yakunzi vana forever living vanoshandisa. Saka isu tikuti itinazvo izvi muno munyika medu zvakazara musango. Then tree house yekuti kana muri a small family muchida kuya kuzorelaxawo apa umainde chistep ichi ogara. Tinaro zicheya rababa vakagara, then vakagara vana apo kamuchida kumwira madrinki. Then ichocho kanenge shanda ezikatable. Then baba vo relaxa vari panapa. Mai vakamuchiona zvenyu dhemu renyu
uri kunzwa kuti chero kaenvironment kanovhakachinja chistu yaona zvayakaita eh madzimambo akudhara ndo zvigaro zvavaigara kudhara izvo oh zvakadaro izvozvo izvo kwakusina kamacheya dai ndo zvazvakaita machairs akudhara iwayo alright. This is interesting. That was Shiny Murove, the owner of Uvepo Resort. She also told us that she has some other different businesses. She's into also mining. As a woman who is in a male-dominated community, she's managing to climb the ladder. Thank you so much for joining us, for being with us. It was a pleasure to give you another program, another sector of the Women Rising to Fame show. For me, Shorai Murwira. See you again next time. Bye-bye. Thank you.